wakuru ndandi kukomba ndaiparura ndandi mafanzi vakandisimbisa pandandi ndaita kuvaima ndichiplinga nendandi kana chizvipfuura saka haipa baba wani saka uri kuona kuti mota yatiri ndeyakore obviously dzinoona teka bm gudo ndikufaridzirwa nauyu ndinoteka bm iyi aiwa ikutara iyi iyi ndeizvozvi chete saka kuti wakatenga nemadhirama mota iyoyi ndakuratidza iyi madhirama iyi soseji ndadya nemadhirama somudzazifoni rikoko wariona saka madhirama kutobhadhara zvekudaro inonogugura foni inoona ndinoita mari mushopu iyoyi 1.7 ipad yavo triple iphone saka murikuita zvekudaro saka murikuita zvekudaro zvekutodaro iyi yacho irapa a50 samsung inodhonza ngoro ipapo kana ichoga kuoneri pasi pe300 unondisungisa saka kuti vanhu vanoita zvemadhirama vakashingirira vanobudirira madhirama afanana nechisoja unotonga wazvipira wozoti wakuchinjwa zita kwachinjwa zita utozoti amawana zita rinofana kuti uwekera kuti ungoda wachinjwa zita wakunzikana kuti Thomas kuti uchingori Renard mafana kutoshandira vanhu vanoti Thomas wakuita asiyana naRenard vanhu vakaona Thomas wazoti akutoona madhirama vakaona Renard wazoti aiwa kana iri ng'anga anona ng'anga yangonanga David handika but kana asvika unza asekuru change chatitoda kuona kuti asekuru vakuita zvinhu zvavasekuru kutongoti sekuru varingoramba ingotara saDavid anongoti aiwa ndoda bebhi aiwa ngavachinjawo vataura kana nendimi waiza akatamkacha churutiyo zeremeni burundakasiya vasekuru kana ari muprofita otofana kuona kuti uyu zveshuwa anzani pamwe ndi Benjamin handika asi achinja akunzi angirozi Gabriel handika tinofana kuna change inoite ingirozi inotanga yasvikawo nechi introduction yayo handika who I better one wire one spatisho grow machi Angela evermore totally right izvo zvinokunota right saka munhu akatonzwa kuti mwana waDavida wajona ukaona ndandi ubanzi wedu hapasina Ernest amere mfana ndona abata ndandi yangu muzotowacha kuti anodzi jumps man aona ndandi unzana ndandi wabata ndandi wafana wabata ndandi wanazotarisa babo wakawanda ka indandi dzekabatwa akomana avasinyatsoona vanhu asinyatsoona idzi ndandi idzo kwese kwandangofamba muno munhu anenge akatakura ndandi dzavo saka urutorema zvekudaro kozi mundari ndandi wachinja vanhu inacho izvo ndani hobo wachinja vanhu vakuita zvendandi famba ndakasenga dzakawanda lazini ndakaona icho chimudhara chachoona zvazvinenge chakazodzita icho tasaoni kutafalafula zvese nendandi papese miri wese ndandi zasi uku kune ndandiro zvese kuyange tipe dzimwe 3 dzakarembera pandava iyi ndanda kwanza kudziburitsa apa bebhiro riri kutodara nenyaya yendandiro kuti saka unoona kuti zvendandi izvi zvatokuendesa kure kai ichange kandi kutaura kuti muprofita anofanira kuradzana nenhumbu here ane tsvimbo yake here anoibata zvakanaka here saka ndo zvakangofanana nendandi aiwa saka tisu wakuru ndandi kukomba ndaiparura ndandi mafanzi vakandisimbisa pandandi